Dr. Mgozanjera. Makadi ni makadi. Ndakasimba. Ndiri wadi anga namori wadiwo. Tinongosana mbiri yekuti Dr. Mgozanjera. Namusi ndiwo munawo. Nasi ndoti nawo. Aiwa. Faro seko. Ndabura faro sangana nemi nasi. Duma uno muhatsomba. Imwe murisa wani. Ndrisa mukome. Samukome. Meta. Anoera meta. Amaika ni masheru panga sa unyama meta. Muri wadire meta. Ndakasimba. Ndatombonge ndiri pano ango pamudara mandero tinobona kuti arikuka ungotonora sei. Pano parovhropi kwa mamba ingotonora Mwari nemabookings aripo zvese. Ndone nekorona chatakada uka. Wakoma. Gadzirise zvite mushe. Mazvita yenyu baba. Ewo. Aiwa, tikutenda Samukome. Nasi makomborero masangana nawo. Tasangana nemi. Aiwa, zvinotendwa izvi. Zvinokudzwa. Thank you very much. Thanks very much. Tinokukwazisa iyi muri yeZimbabwe nhasi rimwe zuva. Makatituma mukatendai munotsvaga sekuru vange vachizvipindurira zvavari kuudzwa namadzibaba. Naizvozvo nhasi uno tauya nawo sekuru. Ndonzwa muchinzi sekuru tsoka. Alright, tingataura nyaya dzakawanda. Ngezai timbomira ipapo. Sekuru, madzibaba vari kuti Neshamba aidhakwa. Uye zvavari kutaura kuti mimi masorovhero amakaita nhau yengozi haasiriwo. Saka ndoda kuti ndikusiyire platform munyatsotitsanangurira kuti ngozi yakaperera, hanzi vanhu vari kufa zvisinganzwisisike, dai makagadzirisa zvingadai zvisiri kuitika. Uyezve imimi hamuna kupa vana madzibaba platform yekuti vange vachibatsira basa iroro. Naizvozvo hanzi vakatokupai yambiro yekuti maitiro amuri kuita haasiriwo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Over to you sekuru. Regai ndikusiyire nawo. Ruzhinji rweZimbabwe zviri kutaurwa mukungozvinzwawo. Ichokwadi, kuoneka hangu handioneki nyore. Ndinenge ndichimhanyisana nebasa, but ndine urombo hwemasoko ari kutaurwa. Kuzongoti zvimwe zvinhu zvinotaurwa uri pamhepo, zvimwe zvinhu zvozodzoka wozvibvunzwa, zvimwe ndinotovhiyowawo mavidhios kuti ndione kuti apo pakamira so, apo panga pakamira so. Mataurirwo ari kuitwa nhau iyi, tine mumwe matisiri kuwirirana namo padzidziso netsanangudzo dziripo. Asi maziviro andinoita kana iri mhepo yerudzi rwedu inobata basa, ndinosowanza kuona ichiyanana nevamwe. Uyu murapi wekutanga maybe angatadze kuwirirana nemhepo iyi mumazwi nemumasoko, asi ndikatarisa welcome yakaitwa pakukwazisana nekutambirana, vakatambirwawo mune zvakanaka, vakapiwa even the floor yekukurukura nekutaurawo manzwiro nemaonero avakange vaitawo kana kuti nhau yange iripo. Pati zvimwe zvacho zvataakusangana nazvo zvekunzi munhau yedu vanhu vanga vakadhakwa, vanga vakadini, amasoko ekutukana nekutukirirana. Handifungi kuti svikiro kana kuti mudzimu kana wakabuda, kana munhu ainwa, kana kuti aidhakwa oti ndipei doro, toti tichakupi doro nekuti tikakupa poison unofa. Iroro aiita chifambi achimwa doro iroro, handioni tichiwirirana. Ko pedoro ndopega pagona kutaurwa kozvo aidya moto nekubhema wani. Sei zvisina kutaurwa nekuonekwa, ndo zvaaiita panguva yake ari mupenyu. Anoita sekudaro. To my side,
zvekutaurwa randiri kunzwa kunzi handitsika mutanda zvazodai iye ndo maonero ake nemanzuro nemafungiro ake, asi pakuitwa kwebasa handina kuona pakatsikiswa mutanda. Ina handioni izwi iroro rakanaka kupa umwe munhu yamechi yakutsvagwa. But anyway, ndo zvinoitika pamusoro penyika ino, imhepo dzinenge dzichivhuvhuta. Dzimwe dzacho unofanira kudzitarisawo paMwari mukana zvinhu zvosvika pazvinofanira kusvika. Handina kuita zvekutsikisa mutanda, uye basa iri handina kuita rekutsvaga inini, ende handina dhiri navane neshamba kana kuti neweDreamers Media. Handina pawakatombouya vachikumbira kubatsirwa pekutotanga ndaitoramba, nofunga zvakatotora nguva vachiva negadziriro kuburikidza nekunge ndine pressure yebasa. Plus nhangu handisiri chiremba yokuti ndiri kutsvaga basa nemacustomers, no, handisi palevel iyoyo, but ndapa level yekuita basa rekubatsira vari kutambudzika. Uyezve chinondirwadza ndechekuti kuramba tichitaura nezvenyaya dzevamwe vanhu vakabatsirwa kana kuti nhau dzevamwe madzinza anga ari mugango otora kuita nziyo yekutsvaga nayo kurarama, kana kuti kuita kunge unotsvaga mbiri kana kuti kudini. Zvezvizhinji wadikani, handina zvandinogona kupindura vanhu ava kana kutaura navo zvakawanda. Asi kana vachida kunzwa mhinduro dzangu dzakapindurwa kare nevateereri, ngavavhure macomment section, waverenge macomment section, vanongosangana nemhinduro dzavo. Ini zvekutaura navo zvizhinji handina, tinongovatenda pamashoko avo avari kutaura, pakunatsa, pakutituka, pakuita sei. Handimo mumakwikwi emashoko mumafoni kana kuti titsvage mari nekutukana mumafoni kana kuita sei. No, ngatione kuti tagona kubatsira vanhu here uye vanhu vedu vapona here. Kana paine pandaita mistake, anouya kusaidiwo kuti apa maita mistake. Ndichiverenga another video ironzi ndakaudza kuti November haaripwi. Chandinoziva chinonzi ngozi haina mwaka. Doro remumusha ndo ringaite maprograms nenguva zvichienderana nekuti doro racho futi nderei. Zvekunzi November ngozi haiendi kunoripwa, handibvumirani nazvo ini, nekuti kunyangwe mhepo yechibambo chaiko inotobuda November wacho, ngozi inongobuda November wacho, haimiriri izvozvo. Kana kutouraya munhu November, munhu anotouraya futi, haatadzi kuurayiwa ba. Asi nguva yekubuda ndo inosiyana. Dzimwe dzinotopisa pana November ipapo maningi, kuitira kuti matanho mazhinji anenge akavharwa ndo paino kudambura iwese, because it will be an advantage kusaidi kwayo. Vanobatsira vazhinji vanenge vakavhara matare, saka ndo painoswinya zvakanyanya. Saka zvikunzi dare rakazoenda November rinoda kufamba, ndotonzwaona ivo. Uyezve kana vakanga vadudzira kuti dare renyu harisi kufamba, vakapiwa mukana wakanaka kwazvo. Ndinorangarira mumba mukitchen, mhepo ichitaura navo kuti kana paine pakashata taurai, kana pane pamaona pakakanganisika ngapataurwe. Handizvo akataura navo dzembudzi, mhepo yakataura navo yembudzi. Mucherechedzo waitopiwa nemufananidzo waipiwawo kuti ngozi haiendeswi pambudzi, ngozi haiendeswi pachipenyu. Zvirimo zvizhinji zvaipupurwa nevanhu vakakurukura matare kana kuti vaikurukudzana nawo matare musha imomo. Zvimwe zvacho hazviiti kuti tingomimize zvese zvese semhuri iri kurwisana nekukana. Tinovapa maadvantage ekukuwadzana, zvizhinji semurapi sachiremba, zvizhinji zvinogara muhana, because it's private secret yemunhu. Tine takanyarara sei tabatsira vanhu vakawanda, zvekuswera tichiita hehehe hazvibatsiri. Ndo wari kutotanga kunditukirira tsika mutanda wazodini wadini, handinei nazvo. Asi kana ndiri kubatsira hangu vanhu vachipora, aiwa, thank you very much. Iwo kana uri kungobatsirawo vanhu vachipora, thank you very much. Chatinoshuwa ndechekuti nyika yabatsirika here, ruzhinji rwenyika rwabatsirika here. Kana paine pane mistake yangu, vanondifonera votaura. Ndakavafonera ndangoita zvekunzwa asati ndavhiyiwa mavhidios avo, ndikavabvunza kuti ko zvazviko zvatirunzwa izvi, but ndinotoona sekuti zvine kwazvinoda kusvika. But anyway, chisacheri musi wacharimwa, chinongosvika chete ruzhinji rweZimbabwe. Uye zvokuswera kuita yepu izvi, tingapedzere simba mukupopota, kutonga kwaMwari kuchauya.
tinongosiyira matare mbiri kumhepo kuti aiwa wemhepo tibatsirei wemhepo ona izvo hazvina kutanga nehavaba aiyiwa kwete hatinonge takatozivawo kuti watiri kutambirana nawo tichitambirana mumatare vane mwoyo yakadaro dai zvaizivikana kuti ndo zviripo dai tisina kudaro ko ipapo zvikana ndandiri mhepo yakaipa kana kuti mweya wakaipa kana kuti mweya watsika mutanda wakangotaurwa kaunza aiva zvive nditsika mutanda ko iye chachanetsa chii ndinofunga ndakazosvika nemanheru iwe wakasimuka in time kare kese wakadinga wakapedza basa ine kubva kunyanga kukrosa kuenda kwamutoka how many days vainaro vakaritarisa vanongopedzawo kana bhazi rinoenda joni rimwe rinofira munzira rimwe rinosvika rimwe rinoenda nekudzoka hachisi chishamiso ichocho hazvingamboshamisika nekuita sei dzakatowandawo ngozi even pathis issue pakataurwa zvakanaka kuti handisini ndakatanga dare iri ritori nevaridzi vakaritangawo handizvo indakakumbirwa kunoperekedza ngozi chete handina kurapa vanhu vemumusha umu handina kutsigisa musha ino handina kuvhara kuti enda bhotoreri mushonga enda uvhare pamukuwa ita so hamuchafiwa hamuchaitise kwete mande akataura kuti ane mhosva neni kana anga akambonditadzira kumashure kana tisina kutaura nosina unopupura pamberi pehama dzangu ero basa hatichazivi zvakuitwa maybe mukambeni yembiri makugadzirwa mapoison and whatever hatichazivi mafambiro avo ende ukaona taakunakidzwa futi nenhau dzekurwara kwevamwe vanhu nekuita rwiyo rwenyaya dzine vanhu vakatambura for so many years nehama dzakafirwa dzinonzwa sei ko dai iri hanzvadzi yako iri kutambwa nayo matare seizvozvo unombonzwa sei kana wakazvara ari mwana wako saka ita chinhu chaunoziva kuti dai ari wangu mwana anochinzwa sei uye anochiona sei uye iwo unochitambira sei kana painewo pandakakanganisirawo wakakanganisirwa sorry hausei sorry kana paine pakakanganisirwa kana painewo pakatadzwa nemhepo yakandibatawo anyway it's okay sorry but ndichivhiwa mavideos yese handisi kupaona inini pandinoti apa takakanganisirana ende kana dai pakaita complain kwiri dai zvakataurwa ipapo uonesana papo one kick one goal apa pasi right apa pari right apa pari right apa pari wrong apa pari wrong ngadai tatisina dambudziko kuzoti twapinde mukicheni wakadaidzwa nemhepo yabata pandiri ichitoti uyai tinzwe tionesane nekuonekana kana kuti tionane titaurirane tinzwe kana paine zviripo chitaurai muridzi webasa apo saka dai paine zviripo zvaingotaurwa kana zvikanzi imba yese yanga yakadhakwa vanhu vanga vachimwa kambucha tembeya imba yese vanhu vanga vakadhakwa it's because of one super yakabuditswa ichipiwa svikiro munhu umwe nomwe akamwa sipi vanhu vabva vatodhakwa vanhu vatomwa mutoriro wakambowanikwa kupi mutoriro wacho aitengesa mutoriro ndiani ipapo andiona ari mashoko edzidziso mashoko evakiridzo uye radare rekuti titsvage mbiri kana kutsvaga zita pakutukana kwedu wamuona maviewers akawanda handifariri nyaya dzakadaro uye nyaya dzekundizodza tsvina yandinenge ndisiri ndinokumbira ruregerero nokuti kunyarara hakuzi kupusa uye kusashandira muharare hazvirevo kuti handigoni basa muharare haikwete ende hazvirevo kuti ndakangotanga kushandira kumusha hakuna taundi randisina kushandira ini hakuna nzvimbo yandisina kuitira matare mutare harare chipinge kwese ndakaitira matare ndichishanda ndosaka ndichitoshanda ndaakutobuda muzimbabwe kutobuda kunze koshandira kunze saka handina dambudziko nazvo ende makore angu ndiri mufield daikuri kugovernment ndaenda kupinjini I'm over 30 years ndiri mufield saka chichavhundukei havana zvandisina kusangana nazvo vanokutuka vanokutenda vanotsvinya vanoda kutsvaka mbiri vanoda kudini handitsvagi zvakawanda inini kutobuda kumavideos this 2 to 3 years but mukatarisa nzvimbo yeunyama vakatanga kusotibuditsa mumanewspaper it's a long time back tane nyaya dzine ma10 years back ngozi dzatakaendesa dzana mutenje takadziendesa from nyanga to DC takaendesa ngozi idzodzo and handina pakane ngozi yandakaendesa ikaita comeback ikaita fireback ukaona ngozi yadzoka mune reason yamunenge musina kuitirana nayo asi pandinoperekedza mweya yese yewafi handina mweya wakaita comeback handina mweya wakacomplaina back handina
kunze kwekunge paine ane mhosva nawo aushungurudza autuka aiwa unozvidairira mhosva dzako. Wadiwa wateereri ruzhinji rweZimbabwe, ndokutambudza njira ndichingoripo hangu zvehondo izvi. Ngatimbosiyei mhepo dzinovhuvhuta dzichasvika shiyai mari asi inomara. Ndofunga mazvinzwira zvavataura, isusu hatina chekuwedzera kana chekushomekesa. Ndofunga hanzi munaziri manzwa mashoko arutaurwa, hanzi nasekuru kana ndakatadza aiwa ndiri kukumbira ruregerero, regai ndikubatsirei katsoka kukumbira ruregerero, ini ndiri kutokumbirawo futi ruregerero kana takatadza mukutaura. Aiwa zvinowanikwa, unenge uchitwa kuti uri kunatsa iwo uchitokanganisa. Naizvozvo tese tiri kukumbira ruregerero, enderai mberi nebasa raMwari, ndo ramakapiwa, musaite chiramwaka munhu waMwari, nekuti vanhu nyika yakatomira kubatsirwa nemi. DJ Sparks, enderai mberi nebasa. Aiwa kubva kwandirendu neshamba nasekuru Tsoka, ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa, asi senguva dzese muri yeZimbabwe musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Sekuru Tsoka, Drumas Media inokusvitsai pane imwe nhano. Uyo DJ Sparks uyo zvimwe zvacho mbopota achibvunzawo vamwe, mukangonakidzwa kuvhuya one side muchingofamba, zvinenge zvakanaka, asi rimweni rezuva kutonga kwaMwari chikorobho chamunodadira rimwe zuva chinokorobhawo musha wenyu. Ndinoshuvira kuti handidi kuti ndivhiringidze vana veZimbabwe, handidi kuti ndisvibidze vana veZimbabwe, asi rimweni rezuva ndinomuka ndiri kwamaiguru kana kwababa munini wako, ndopaunoona kuti chikorobho chakakosha. Saka munenge mashata kana kuti manaka, tibatei totaura nemi, ndonzwa tisati tangoita mabembera ekunakidza comment of 1 2 3. Handionise kunge ndizvezvo zvina ndambotaura naye mutori wenhau DJ Sparks. Ndinei rinenge riri basa renyu rekutsvaga makastoma nemaclients, kuti munhu ane mbiri tikambodaiwo zvinoita, asi zvimwe zvacho ngatikumbirire. Mbiri haizi yangu yepanyama, ndemhepo yebasa. Saka zvinonakidza tichidai, asi zvinongoitawo mhinduro kana Mwari vati vachipindura. Saka kune vese avo vakateerera, Mwari vatiitire nyasha, vachapindurawo in so months minutes coming. Hatina zvakawanda zvekukurukura, tinoda kutenda Mwari nekupa veruzhinji yambiro kuti ngozi inoripa. Ndinotopamidza futi nhasi kuti ngozi yaendeswa pambudzi pamuti kana pahuku kana pachii ngairipwe. Yambiro kune wese vari kuripa vachiendesa nevanhu. Pane nhau yevanhu yakatombotaurwa yaimisikidzwa nhau nepadaripa. Chiremba wakamira, ndini ndakamira, tichikumbirira panhau iyoyo kuti mazwi amire zvakanaka. Nanhasi ndinopa ndichiyambira vanhu kuti musaripe vana nevanhu, kwete. Musaripe ngozi nevanhu, kwete. Kutadza kunowanikwa, singatitaurirani tisadaro, nokuti ruzhinji rwenyika yeZimbabwe ruri kutambudzika. Uyezve kana madhiraivha usina experience yekuziva kuti zvinhu zvinoitwa sei, zvinofamba sei, mutambi webhora ndiye anoziva kuti bhora rinonakidza sei. Ende kana uchida kuzorizivawo ridzidze. Ngozi hadzina mataipi ba kuti kune type A, B, C, D. Ngozi ingozi wadikani. Watsika munhu nemotikari ingozi. Waponda mukadzi akafa ingozi. Wari wagirlfriend ikafa ingozi. Tese tine tutongwanizi rinotimedha. Ngozi haina mataipi ba. Watsotsa munhu ari kuya kokana mari yake, bvafa ari pamukova pakakana mari yako, ndiwe wakonzeresa kuti afe. Ingozi. Chinonzi ngozi kutambudza mweya weumwe ukasvika pakufa, zvakonzerwa newe. What you did. Ngozi hadzina mataipi. Kuti there is type yemukadzi muroorwa inonzi nhingi. Indi utanga kutorinzwawo nhasi kuti maybe ngozi dzine mataipi. Pamwe ndizvo kutodzidzawo, it's okay. Ndini ndatodzidzawo from nhasi. Asi mazivire ndinozviita, kuna ngozi yakasikana neyakakobarakana nechi. Ngozi. Wabvisa pamuiri peropa risingatenderwi. Ingozi yawaita, wakonzeresa ropa kuti ribve. Ingozi yawaita.
waisira munhu muchetura, wanokora munhu tsoka, munhu arwara kusvika pakufa. The wage asvikira pakufa ingozi. Wabeura vanhu nemotikari, vanhu vafa, mweya wemunhu wafa, ndiwo wanga wakabata steering, ingozi. Chine chekuita nekufa kwemunhu ndochinodudzira zwi rinoti ngozi. Ende mushonga wengozi kuripa. Ndinototsvagawo ruzivo kuvapostori. Kana pane wakugona kurapawo kuendesa ngozi pachinamato, ngawabudewo pachena mumaTV waudze ruzhinji rweZimbabwe kuti ngozi pachipostori tiri kuifambisa so. Kana pane mbiya dzakuendesa ngozi pachipostori, welcome, toda kutodzionawo, tinotonamatawo, todawo that type of mbiya dzacho dzakurapa pachipostori. Asi ndikatarisa reti yevanhu vanamata kuchipostori, wakomana vanhu vanzwa nekunamata. Kana matiro mugomo mudai aitaura akutotadza kugara mugomo nekusanya, but ngozi hadziri kuendaba. Mushonga wengozi kuiripa. Ende nzira yakasarudzwa, inini handizini ndakadesigna nzira yengozi. No, haasi baba wangu, no. Ameno sekuru wasekuru. Even nyangu ari kuprofita, nyangu ari kuita sei. Hatisisu takagadzira nzira yengozi kuti ngozi inoripa so. Zvakatogara zvakasikwa parudzi rwedu rwechitema. Plus isusu tiri vanhu vatemaka. Icho chiKristu chatiri kumboti nacho heki ichi chakabvepi? Chakauya munzira yekudii? Chakauya kouraya chiwanhu cheduka. Handizvoba? Vachanyepa kuti kwanzireurira zvivi zvako watowo mutsvene. Wareurira badzi kuti ndakauraya zvatopera, watochena semazai echandowa mutsvene. Kose kuchechi kurudzondidzokerawo uripe. Zvaningadai zvichipera nekunamata, zvakapera kane kunamata. Kunamata kunoenda watsvene, but vazhinji makuhwanda nechechi. Ende futi kumachechi kwakuitika zvitsivetse. Ameno ndatombonzi kwaiwe uri tsika mutanda eoi tanzwa ndiri agent wenyu. Anzi uyu ndi agent wangu Dumas Media. Handina agent naye, handitomuziviwo. Mukatarisa nyaya yakatanga kutoburitsawo manje. Handina anonzi agent wangu paina. Ini mafans eDumas ndo akandifosa kuti enda kunyanga unoona sekuru mukosanjira ndaisavaziva ine. Ende vakauya ndikavabatsirawo nekugona kwamakaita. Handina agent naye, kana sendira ndinomupa uyu. Hapana dhiri riripo, chati kufara kweruzhinji rwenyika kana vanhu vaponeswa. Ndiko kwatinoshuwa. Hatipo pakuita makwikwi. Plus handisi pakuita kutsvaga vanhu baini vadikani. Matare yangu anotodhura, asi vanhu obho izvozvi chatoitawo ndikatoitwa mahara zvinoitwa kumachechi. Hatigoniba kubatsira nyika iyi. Kana vanhu we bulatirekererawo, tinotokumbira kuti zvitibatsire. Titoda kutoitawo watsvene kunamata, asi Mwari vari kudenga vanotiitira nyasha. Plus isusu tinofanira kubatsirawo vanhu vakadarozve. Newakomana dai kumachechi kwakurugona kupedza ngozi, dzirudii kupera, dai dzakapera kare kare. Ende dai reti zhinji mukatarisa chinhu chanetsa munyika kusarorwa kwevana, ukatarisa kuti chaitoti mwana asarorwe ingozi. Vana vari kurarwa nezvinhu, unoona kuti mune mweya wengozi. Mune munhu akaurayiwa akanzi tichakupa mukadzi, haana kuzopewa mukadzi. Vana vari kudzingaira kushaya dzimba, ingozi. Kune vanasikana vakugarwa nemweya yekuponda varume, ingozi. Iye vacho aitobudirwa, aitotambudzika kutadza kugara mumba make nekuda kwedare iroro, ingozi. Saka takugadzirisa nenzira yakasiyiwa nemadzitateguru, zvikanzi aiwa handiyo nekuti Agasti wa November akataura kuti November ngozi aiendiba ndivani. Vhanikana yadzoka, tinonzwana iwo zvekuti yadzoka. Chinhu chese chinotariswa kuti paitwa mistake ndepapi. Plus ini ndiri chiremba anobvuma kugadzirisa nekugadzirisika, kutseurwa, kudzorwa kupi. Handisi chiremba vakutuka, handisi chiremba venharo. No, tarisai ruzhinji rwese rwewechidiki. Takashaya zivo kubva kuvakuru vedu. Tine miti yatainzi tidye yemisana yechi, but takarasiswa pazivo tikanzi go to the pills.
tikasiya nzira yedu yemadzibaba edu yaitibatsira izvinezvi ya crying off kudai ablocker system kudai adai but taifanira kudya miti yedu free pasina pay pasina madhara edu aiziva kuti tiwane zivo iro tinofanira kudzokera kuvadhara towana zivo vanasikana vaitodya miti yenzira nechira hapana chainetsa no operation taiona 1-2 ezvinezvi daily kucheka maoperation hatichamwe zvinhu zviya takaregedza nekuda kwekushaya zivo handizvoma saka isusu tiri kuti pamberi nechiwanhu chedu variko vanotuka yes munhu ngaazoende kuchechi akachena kwete kuti baba wako akauraya munhu vaenda koshamatata kuchechi kuti kwanzi ndiri mutsvene wavani ndiwani une mutsvene unodaro ngozi ingopera ngekulipa ini handiri kutukani nevanhu bai pandakalipa vanhu vari kutaura kana vane maproblems avari kusangana nawo handina kuti kuripa kwakaita ngozi hamuchafiwi hamucharwariwi hamuchaitise handina kubata section iyo ndakabata section iyo ndaitobata musha by musha handina kudaro ini handina kuita zvese izvozvo saka rangu gwapa rinozonzi marwarirwe iwewe wabva kwafirwe iwewe wabva mhepo yawani yadzokera kana pane ari kuidzosera ndiwo ari kuiziva ndiwo ari kuziva madzoserero avari kuita but inini according to ngozi ichitaura nemuromo wayo ndakavenekana nayo mune zvakanaka ikati yasara mumusha mayo ikanotambirwa mukati memusha wayo ndo zvandinoziva pamberi pemadzimambo nani izvi kutsvera vanhu vati kugadzira tunyaya twawaitukana kuti uyu akadhakwa uyu akati ina ndiripo baba zvese izvi munhu akadhakwa wacho tanga tatengerwa mhamba navani iye malinyi mhamba yatanga tatengerwa pane atombotipa kana $2 kana $5 yekumwa mhamba ipapa to my side inini wacho definitely handisitori munhu wekuti ndinomwa kana ndinodhakwa zvandagara nditori kubva pachizvarirwe changu kunze kwemhepo iya kana yabata wayo but still handitokwanisi kumwa zvinodhaka bai saka izvi zviri kutaurwawo izvi inyasha dzamwari komborerwa ine masoko enyu tingoda kubvira kutenda fani nabvira kuti hanzvei asi chinongonakidza verengai macomment section enyu kana zvanetsa mune dzimwe mhenduromo just open your comment section vhurai ikokoko munongoudzwa mopedzerana nemacustom asi zvimwe zvacho tikazotopa nisina mhaka amwe macustom achasvika tichazovaona vasvika ipei vamwe vacho muchavabatsira futi mangwana oficha hatizodi kudaro ngatingosiyei nyika iri murudo sechishuwo changu semurapi ndinotoda kuti nditodyidzanawo nemi vanonamata tichibatsira vanhu tese tiri pamwe. That's why the certificate redu rinobata chechi richibata chivanhu rakaiswa in one umbrella of branch rezinata nei ari kurapa nemvura ari kurapa nenyi ari kurapa nechi uchatora shizha nemubestridge mushonga uchatora nhombo mushonga inini ndichacherawo mudzi wemuchakata mushonga ndichatorawo khoma remuchakata mushonga but all of us we are dealing with faith healing of people saka hapana gakawa pakati pedu ende anoziva kuti ndiani mutsvene uyu hanzi mutsvene ndimwari ende utsvene hwemunhu unooneka pamabasa unooneka futi pandima dzinenge dziripo zvezvizhinji ndipo vakawanda vanotaura zvirizvo zvisiri zvokungofadza chaunga kuti bepa ritengwe umwe akauya anonyepa kuti wandaepwa ndaita sokuda kungoti zvinhu zvifambe but takabva nemo ini handina nguva yacho. Thanks ruzhinji rweZimbabwe. Vatsigiri ndinokutendai nemashoko enyu nemhenduro dzamaipindura dzese ndatodzionawo ndadziwerekewo nhasi pfurirai mberi nebasa musazovatukewo bayanyu pamafoni zvinowanikwa ngatingozviise kuna Mwari but chandinoziva munhu akashaya chinomutsurira marodza anozvitsurira. Thank you very much. Abai ruzhinji rweZimbabwe vachiriko Dr. Mukotsanjera musawo nenyu vasurubuditsana kumazuva vanenge vakambonyararirawo tichimbotarisa kuti tikubvepi tichiendepi. Hanzina Dr. Mukotsanjera iwe neni tine basa kana dziri kongozi tiripo pakutoripa vakomana hatisi kudzora tsvimbo kana kuine vapostori vanoda kudzidzisa kuti ngozi dzinofamba sei uyai ndikudzidzisei ndichiriwo mupenyu ngozi ngairipo. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu.
Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuwa, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.